Are you ready for Boshongora segment? 3 minutes past 10. Topafika nthawe pale manje lekezani kati pitipitse nkati machirongwa. Boshongora segment part 1. Sekuzoka muri kuita kuti baba Isabel variko kakumukumbura ikoko panedza vari kufambira asi nyaya yaka vanenge vachingozvisvitsa kunoko regai katinzwa kuti ichi chekukaroyi chakamira sei Papa Isabel fafaidza itinzwe kwadi muri Zimbabwe ndiri ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza mukati mekutsudzura muri Zimbabwe paka ndapindira mukati menzvimbo muri Zimbabwe yatinotiyo Karoi muri Zimbabwe kune mhuri iyo yakaroorana vakaita vana vaviri vachibva vasiyana. Vanhu vandiri kutaura vamhuri yeZimbabwe izvezvi vane makore anokwenda kuita iwo 34 years vatosiyana, umwe aenda kwake but vakaita vana vaviri. Iko zvino zvimhuri yeZimbabwe pane nyaya iri kunetsa yekuti vanhu havanogara munzvimbo imwe chete vese. Murume ari kurwara, mukadzi ari kurwara, but mumwe akaroora tori nemukadzi wake, umwe akaroorwa tori nemurume wake, but vari kurwara variko ikoko. Asi iko zvino zvimhuri yeZimbabwe nyaya yanga ichiitika ndekuti murume akarwara, mukadzi anorwara, murume akarwara kwaari, mukadzi achanorwara, kusvika mukadzi hama dzemukadzi dzafamba nemukadzi zvikanzi makambozviongorora here zviri kuitika. Ndezvekuti mukadzi ipa anenge achirwara mutarise, mukaenda kumurume wakambogara naye anenge achirwara, but vanhu avazvo vakaita ndezvekuti bvunzai mwana wenyu vane zvavakapika nekugadzirisana mukati mekurarama kwavo vasati vaita sei, vasati vasiyana. Mwanakadzi akabvunzwa ndopakambokanganwa, ndokubva akuudzwa kunzi aiwa pane nyaya dzakadai so dzeupenyu pamaigadzira pfuma nekurarama kwenyu mukati menzvimbo yenyu nerudo rwenyu muchiteedzera kuti mashoko edu izvo hatipe takasiyana tichagara tese kunyange murufu chaiyo tese. Pane zvamakaitirana mukadzi ndopakazopupura mashoko ekuti ichokwadi izvo takaenda kun'anga tichaura isusu nguva imwe chete kana tichifa tofanira kufa pamwe chete, hatifani kusiyana nemazuva kunyange murume kana mukadzi. Asi kazhinji ivo vakaitira kuti murume ndiye achatanga, ndokusaka murume akatanga kurwara, mukadzi anotanga kurwara. Veukama vakabva vasimuka ipapo vachibva vaenda kumba kwemurume uyu, nekuti mwanasikadzi wavo ari kumba kwake, mwanakomana wavo ari kumba kwake. Vachinosvika vachita uyawo panapa takambenge tine ukama hwekuroorerana, uyezve ukama hwedu haupeire chikonzero chakaita vana. Asi dambudziko tirikubata vana vanderekuti nguva inorwara mwana wedu kunoku tinonzwa zvikati mwana wenyu anachirwara, but pane mashoko ari kutaura nemwana wedu kunoku ekuti ari kuti iyi vakagara pasi vakaenda kun'anga kuti ivo vakawira ndokudyisana mishonga vakadyisana yekuti ivo mukati mekufa nemukati mekurarama kwavo vachafanira kuenda pamwe chete. Asi vakazorambana zvinhu izvi havana kuzoganhura chinhu ichi. Taikumbira kuti chiganhurike, murume wacho ari kuramba, ari kuti handikwanise, ndiye wandinoti mukadzi wangu weujaya. Saka kana ariye mukadzi wangu weujaya kunyange takasiyana pandinofa inini naiyo ngafe, nekuti isusu tiri vanhu vamwe chete. Zvamungatoita panapa ndezvekuti kana marwadziwa nekuramba kwandiri kuita inini angatodzoka kugara panapa. Asi uyu mukadzi wemunhu kwaari ikoko akatozadza imba ari ikoko. Zvino veukama vari kuti toita sei? Vamwe kuti toenda kwamambo here? Chero tikaenda kwamambo iye muridzi asingadi toita sei? Zvingaite here kuti titore mukadzi akatoroorwa ari kumba kwake tomudzorera kumurume uyu iye atori nemusha wake uku kwaakaroorwa iko zvinozvi atori nemusha nevana? Zvinoita here muri yeZimbabwe kuti adii murume uyu atiregererawo abvisa mishonga yake iyi, umwe urarama kwake? Toita sei kuti mishonga iyi ipinginurwe? Zvakaoma baba Isabel, muri kuti ichi ndechekukaroi. Murume nemudzimai vakaroorana vakagara vese vachibva vazorambana. Murume akaenda kwake, mudzimai achibva aenda kwake. Murume akanonorora, mudzimai akaenda kunoroorwa. Asi pese panorwara murume, mudzimai anorwara. Pese panorwara mudzimai, murume anorwara. Kusvikira hama dzemudzimai kadzafamba ndokubva kavabata zvikanzi aiwaka mwana wenyu uyu ngaapupure, pane zvakaitika paakambogara nemurume wake wekutanga. Kusvikira mwanasikana azopupura kuti takaenda kakun'anga tikasvika tikabatanidzwa ikoko, zvokutoti kana murume achirwara mudzimai anorwara, mudzimai achirwara murume anorwara, uye murume paachafa vasiyane panenge pasina nguva yakareba, mudzimai anofanira akakufawo zvekare. Veukama hama dzemukadzi dzinosimuka dzoenda kakumurume uyu akambogara nemwana wavo ari kushedzera kuti aiwaka handikwaniseka kubvisa mushonga wandakaisa nemudzimai nokuti kandiye mudzimai wangu wekutanga. Zimbabwe muri kuchibva kachiri kuchokera kakukaroi. Pakadaro voita seiko veukama hama
hama dzemudzimai. Mudzimai uyu atorika pamba pimwe murume akatororwa, atorika nemba yake, asi pane kwavakaenda vachiri vese nemurume wekutanga uko kwavakanobatanidzwa kuitira kuti zvese zvavachaita vanenge vari vese, uye kamukurwara vanorwara vese, mukufa vanofa vese. Murume ari kushedzera wekutanga ari kushedzera kuti aiwa hazviiteka kuti ndibvise kamushonga, kana zvichibvira mudzimai uyu ngaadzoke azogara panopamba. Unoita sei? Poitwa seiko pakadaro? Ichi chiri kuchokera kakukaroyi 0718 692 244 0718 692 244. panhamba idzodzo unongotumira ka text message. Kune vari kuda kufona munongofona pa 0713938538 0713938538. vari kuda kufona kuti vapinde muchirongwa, fonai panhari inoti 0713938538 0713938538. vari kuda kutumira ka text message, tumirai pa 0718 692 244 0718 692 244. munoti kudini kone icho chekukaroyi chiri kupisa kani? Chirongwa chino Bhoshongora segment part 1 tiri kuchikocherwa nevasawira vedu veCascade kubva kakuDairy Port Zimbabwe. ndiyo yekutanga kamuZimbabwe dairy fruit drink. Dairy fruit zvinoreva kuti ine mukaka. Cascade inowanikwa mune zvimiriro zvakasiyana kusanganisira orange, mango, tropical, punch, baobab, uye iko zvino kune peach apricot itsva. Tenga Cascade kuchitoro chiri pedyo newe nhasi unakirwe uchiteerera kachirongwa Bhoshongora paNational FM. Dai wanga uri hama yemudzimai uyu unoita seiko? Hanzi mukadzi uyo ngaadzokere kumurume wake wekutanga. Munoti kudini kufamili ya dziko raZimbabwe? Ndizvo here? 0713938538. hanzi kudini ko? Muri seiko? Mukoma Kanyemba nasekuru Bhosho ndinonzi tapiwa pachitungwiza. Mundiridziro kasongo inonzi mbesa dzawo kubva kuna Agaga the Boss apo porekitivo. Regai katizokutsvagiraiko. Chekukaroyi chakanyanya ndakachibata chimuti paguruve ndinonzi privilege chinyanganya. Chakanyanya hanzi chakanyanya kukamambada chaiko chekukaroyi privilege chinyanganya. Okay, ngatibatsireika hama dzemudzimai. Mati voita sei? Vodzosera here mwana wavo kumurume wekutanga apo ari pamba ane mumwe murume? Asi dambudziko nderekuti kana murume wakambodanana naye wakambogara naye akangorwara, iye anorwarawo, mukufamba vakaona kuti aiwaka pane mushonga wawakabata vachiri vese. Poitwa seiko ipapo? Kanyemba naBhosho handina hangu mashoko akanyanya netimu rangu uyo. Okay, Kanyemba naBhosho handina mashoko akanyanya nemi timu rangu uyo. Murume akapedza masports zvinonzi okay, zvinonzi wautangira musindo iwe uchiziva hauzvimirire. Regai nongoti pfo kutimu mashasha Tinashe Gotora, Brian Madziwanzira, Shekman Matono, Victor Katiyo, Kelvin Joao Langton, British Chingaipe, Innocent Manyoso. Ndinonzi Trimo Liba ndiri pa Highlands. Pariseko pa Highlands nasi 16 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje. Regai katipe kutenda kakuCascade kubva kakuDairy Port Zimbabwe. Ndiyo yekutanga kamuZimbabwe dairy fruit drinking. Dairy fruit zvinoreva kuti ine mukaka. Cascade inowanikwa kamune zvimiriro zvakasiyana kusanganisira orange, mango, tropical, punch, baobab, uye iko zvino kune peach apricot itsva. Tenga Cascade kuchitoro chiri pedyo newe nhasi unakirwe uchiteerera kachirongwa Bhoshongora segment paNational FM. Vanodzoka zvakare mune zvimwe zvirongwa. 17 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje machibva kachakukaroyi icho. Munititani nacho icho chakanyanya, asi ngavaende kune mubatsiri akavabatsira kaarutsiswe zvakapiwa nokuti murume uyu akudaka kuita utsinye, akarambwa achida mukadzi. Ndinonzi Andrew Mukotekwa pamutare po reketebvo. Tinotenda kamukoma Andrew Mukotekwa right pamutare. Munofunga kuti murume uyu kana zvikanzi ngavaende zvakare ngavadzokereka kumubatsiri wokutanga akavapa mushonga anobvuma here kuenda? Ameno. Inzwai munzwe kana manga musina kakunzwisisa nyaya iri kubva kakukaroyi. Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza
mukati mekutsudzura mhuri yeZimbabwe paka ndapindira mukati menzvimbo mhuri yeZimbabwe yatinotiyo Karoi. Yes. Kukaroi mhuri yeZimbabwe kune mhuri iyo yakaroorana vakaita vana vaviri vachibva vasiyana. Vanhu vandiri kutaura vamhuri yeZimbabwe izvezvi vane makore anokwenda kuita iwo 34 years vatosiyana, umwe aenda kwake umwe aenda kwake, but vakaita vana vaviri. Iko zvino zvimhuri yeZimbabwe pane nyaya iri kunetsa yekuti vanhu havanogara munzvimbo imwe chete vese. Murume ari kurwara, mukadzi ari kurwara, but mumwe akaroora tori nemukadzi wake, umwe akaroorwa tori nemurume wake, but vari kurwara vari ikoko. Asi iko zvino zvimhuri yeZimbabwe nyaya yanga ichiitika ndekuti murume akarwara, mukadzi anorwara, murume akarwara kwaari, mukadzi wacho anorwara, kusvika vakadzi hama dzemukadzi dzafamba nemukadzi. Zvikanzi makambozviongorora here zviri kuitika? Ndezvekuti mukadzi ipa anenge achirwara mutarise, mukaenda kumurume wakambogara naye anenge achirwara, but vanhu avazvo vakaita ndezvekuti bvunzai mwana wenyu vane zvavakapika nekugadzirisana mukati mekurarama kwavo vasati vaita sei, vasati vasiyana. Mwanakadzi akabvunzwa ndo pakambokanganwa, ndo kubva akuudzwa kunzi aiwa pane nyaya dzakadai so dzeupenyu pamaigadzira pfuma nekurarama kwenyu mukati menzvimbo yenyu nerudo rwenyu, muchichedzera kuti mashoko edu izvo hatipe takasiyana tichagara tese kunyange murufu chaiyo tese. Pane zvamakaitirana mukadzi ndo pakazopupura mashoko ekuti ichokwadi izvo takaenda kun'anga tichitaura isusu nguva imwe chete kana tichifa tofanira kufa pamwe chete, hatifaniri kusiyana nemazuva kunyange murume kana mukadzi. Asi kazhinji ivo vakaitana kuti murume ndiye achatanga, ndokusaka murume akatanga kurwara, mukadzi anotanga kurwara. Veukama vakabva vasimuka ipapo vachibva vaenda kumba kwemurume uyu, nekuti mwanasikadzi wavo ari kumba kwake, mwanakomana wavo ari kumba kwake. Vachinosvika vachita uyawo panapa takamhenge tine ukama hwekuroorerana, uyezve ukama hwedu haupeire chikonzero chakaita vana. Asi dambudziko tirikubata vana vanderekuti nguva inorwara mwana wedu kunoku tinonzwa zvikati mwana wenyu anachirwara, but pane mashoko ari kutaura nemwana wedu kunoku ekuti ari kuti iyi vakagara pasi vakaenda kun'anga kuti ivo vakawira ndokudyisana mishonga vakadyisana nekuti ivo mukati mekufa nemukati mekurarama kwavo vachafanira kuenda pamwe chete. Asi vakazorambana zvinhu izvi havana kuzoganhura chinhu ichi. Taikumbira kuti chiganhurike, murume wacho ari kuramba, ari kuti handikwanise, ndiye wandinoti mukadzi wangu weujaya. Saka kana ariye mukadzi wangu weujaya kunyange takasiyana pandinofa inini naiyo ngafe, nekuti isusu tiri vanhu vamwe chete. Zvamungatoita panapa ndezvekuti kana marwadziwa nekuramba kwandiri kuita inini angatodzoka kugara panapa. Asi uyu mukadzi wemunhu kwaari ikoko akatozadza imba ari ikoko. Zvino veukama vari kuti toita sei? Vamwe kuti toenda kwamambo here? Chero tikaenda kwamambo iye muridzi asingadi toita sei? Zvingaite here kuti titore mukadzi akatoroorwa ari kumba kwake tomudzorera kumurume uyu iye atori nemusha wake uku kwaakaroorwa iko zvinozvi atori nemusha nevana? Zvinoita here muri yeZimbabwe kuti adii murume uyu atiregererawo abvisa mishonga yake iyi, umwe urarama kwake umwe urarama kwake? Toita sei kuti mishonga iyi ipinginurwe? Machibva chatsudzuriwa kana bhoshongora kuchokera kakukaroi. Hanzi hama dzemukadzi ngadziende kwa mambo kuno kumhangura vabatsirwe, ngarege kudzokera. Hamuna kunyora kuti ndimi ani matumira ka message, musakanganweka kunyora kuti ndimi ani munenge matumira ka message pa 0718 692 244 0718 692 244. Munongotumira ka text message pa namba idzodzo. Mukoma Bonzo na Bozho chekukaroi chinopisa tsitsi. Vabereki vemukadzi ngavaende nenyaya yavo kwa mambo vanoenzaniswa. Ndinonzi Baba Clio, ndiri kunoku kuRafingora. Kuri seko kuRafingora nhasi tinotenda nekusarudzwa kwamaita National FM. Murume ngasungwe nemutemo nokuti mudzimai ane rudzi rwake, saka dzinza rake ngarisarende. Mukadzi wacho vanoona mangwana ndi yoko hanzi yoko wekuchirunya. Okay, murume ngasungwe nemutemo nokuti mudzimai ane rudzi rwake, saka dzinza rake ngarisarende. Mukadzi wacho woona mangwana ndini yoko wekuchirunya. Muri kuti kudini? Murume uyu anofanira kusungwa nekuda kwekuti vakaenda kun'anga vese vari 2 vachinobatanidzwa pavanga vari mudzimai nemurume. So anofanira kusungwa izvozvi nokuda kwekuti ari kuramba kusunungura aimbove mudzimai wake. Ndo zvamuri kutaura here? Nhai yoko wekuchirunya amenorega tinzwa kuti vamwe vanoti kudini zvinoitika muwanano. Kanyemba naBhozho vanhu avo ngavadzokerane kana vasina kurambana. Mukadzi aita upfeve. Handi Bhaibheri rinoti hakuna chikonzero chokuti murume nemukadzi varambane upfewe.
wondimhoresera kasabhuku mandaza kuchiware uku kuurungwe mondishedza katatu ndinonzi Adhimaya Muteya mukuwasha wekwadiwa ndogara kuSt Mary's ndizvo vanogara kupi vanogara kuStonebridge tinotenda. Hanzi Kanyemba naBhozho vanhu avo ngavadzokerane kana vasina kurambana. Mukadzi aita upfewe handiti Bhaibheri rinoti hakuna chikonzero choita kuti murume nemukadzi varambane upfewe. Wondimhoreserawo kasabhuku mandaza kuchiware uku kuhurungwe mondidedzawo kakatatu ndinonzi Adhimaya Muteya. Adhimaya Muteya, Adhimaya Muteya, Adhimaya Muteya mukuwasha wekwadiwa ndinogara kakuStonebridge tinotenda. So muri kuti mudzimai nemurume uyu vanofanira kuti vadzokerane. Mudzimai akatororwa ari pane mumwe murume atori nemhuri yake akarorawo, saka muri kuti vadzokerane zvakare here nekuda kwemushonga wavakaenda kakunotora vachiri vese. Amen. Bhozho naKanyemba uyo murume wekuKaroyi hana kukwana. Zvavaironga kuti vachafa vari pamwe chete akamusiya sei achienda. Ngasunungure mwana wevanhu ararame upenyu hwake. Ndinonzi Sekuru Makudo pamhondoro mubayira pfuti katatu. Tinotenda Sekuru Makudo, Sekuru Makudo, Sekuru Makudo mhondoro mubayira po rekete bvu yapakaipa. So hanzi murume wekuKaroyi sunungura mwana wawaridzi. Handiti makaita kachibvumirano muchibva masiyana zvireva kuti makawirirana pamakasiyana, saka sei uri kuramba wakabatirira pamwana wawaridzi. Ngaadzokere kumurume wekutanga nokuti ndizvo zvavakatsidzirana. Ndinonzi Amai Kelvin ndiri kuno kumasvingo. Amai Kelvin dai vanga muri imimi maidzokera apa muri pane mumwe murume muri kufadaya, muri kudya heavy breakfast uko kwakuyamba uko ndio wana bhozhongora. Pane message yabvaka kwaMutare kuna Mike. Hanzi ndinonzi Mike from Mutare angoti mahwani wangodzuma mahwani chiko nhai Mike from Mutare taura nesu mahwani dai wanga uri iwewe hanzvadzi iyi, hanzvadzi komana yehanzvadzi sikana ine dambudziko iri waiita sei? Muri seko mukoma KB naBhozho ngaadzokere kumurume wake wekutanga aiitire zvemushonga imba inovakwa nemunamato chete. Ndinonzi Mai Masingwini kunyagambe Chiredzi. Wow, Mai Masingwini kunyangambe Chiredzi. Mukoma Kanyemba naBhozho uyo mukadzi uyo ngaadzokere kumurume wake wekutanga aiitire zvemushonga imba inovakwa neminamato chete. Ndinonzi Mai Masingwini kunyangambe kuChiredzi. Tinotenda kuri seko kuChiredzi nhasi chakabatwa chimuti kuti dzvi. Vabereki ngavaende kwaMambo vabatsirwe nekuti imhosva yakaita kamurume uyo. Ndinonzi Chipo Raposo ndiri kunoko kwaMutare. Kana mazogara Mutare inopedza masports, Mutare inopedza masports. Mabatirwo akaitwa chimuti kwaMutare. Iwe Kanyemba naBhozho ndiri kukunzwa izvakanakisisa chose. ChekuKaroyi icho chandipedza mate mukanwa. Mukadzi uyo ngaadzokere. Kana vachitya ngavandidane ndiende ikoko. Ndinonzi Dr. Baba Eliam Oliver Nyakonda. Ndideidzerewo katonderai mazuru katatu. Tonderai mazuru, tonderai mazuru, tonderai mazuru. Hey, ava vatibata ndi Dr. Baba Eliam Oliver Nyakonda. Nyakonda tinokutendai. Hanzi murume uyo mukadzi ngadzokere kumurume wake wekutanga. Ipai munhu mukadzi wake ndinonzi Brighton Murimba pabocha pamarange pariseko pabocha Zanyemba Kanyemba ndakuchemera kangasi. Udza vanhu vasazonyura murudo zvekudaro apa kudzokera nekusadzokera zvakangofanana. Ndinonzi Amai Ropafadzo Kayamba. Ndo zvataurwa naMai Smart vachangofona izvozvi kuti unenge wanyura murudo unoita zvese. Tarisai muoneka dambudziko razouya manje. Asi Mai Smart vataura kuti ingozi iri kunzwa kamumusha nemurume uyo. Dai hama dzemukadzi dzatoraka
hama yavo vaenda nayo kumba kwevabereki vemurume unomusiya votaura kakuti tauya ka nemurora wenyu. Vachaona zvokuita, vachakwanisa kakusimuka vonotaura kane mwana wavo kuti enda unosunungura kamwana wevaridzi. Munoti kudini Zimbabwe? Munoona ka iri solution here yataurwa naMai Smart. Wagona taniko kanyemba makore acho awanda. Icho kwadi more than 34 years. Ngadzoke vangogara vaite barika revarume. Ndinonzi tichaona kavhuri ku Waihill Farm kumapinga. Makore acho awandisa. Saka mudzimai uyu oramba murume wake wanai pari zvino kuti ndakubwerera kumamuna wangu wakuyamba nyangara une kuduwara kwandiri kuita. Zvakaoma. Zvakaoma. It's not easy. It's not easy. Zimbabwe tisati katabata zvakada baba Isabel kuti vatipeka update kwachiHota mati oita sei mudzimai kana kuti hama dzemudzimai ari kukaroi. Mr. Chanetsa mati kuita sei murume ngathreatene kuti ada kuzviuraya kuitira kuti hama dzemukadzi dzobva dzaunza mudzimai uyu wakarambana naye. Musadaro mukoma. Musadaro mukoma. Kanyemba naBhozho mukadzi ngadzokere kumurume wake wekutanga nokuti upenyu ndiwo wakakosha. Ndinonzi Moleni Chipangura ndiri kunoko kuGoromons. Kuritane kuGoromons. Dare rataura. So tovhota here. Tawirirana. Pane vati hama dzemukadzi ngadziende kwa mambo dzinoripota nyaya kwa mambo, asi vakawanda vari kutika mukadzi uyo ngadzokere kumurume wake wekutanga nokuti pane mhiko dziripo apa. Kana vakaenda kwa mambo, amen, toita sei? Kanyemba mukadzi ngadzokere kumurume nokuti ndozvo vakawirirana muupenyu hwavo. Ndinonzi ndini dedi mama haidyike kumusoro muchena kuchinoi. Matizitaranyi munonzani? Kanyemba mukadzi ngadzokere kumurume nokuti ndozvo vakawirirana kamuupenyu hwavo. Ndini dedi mama haidyike kumusoro muchena ndiri kunoko kuchinoi. Kuri seko kuchinoi nhasi ndozoti makachibata chimuti kuti dzvi. Ichi chakaoma ichi. It's not easy. Mukadzi uyo ngaende kumba kwemurume wake wekutanga hazvibatsire kuti vafe. Ndinonzi simba rashe chembe undimhoresera mudzimai wangu Mai Maka Cross Musami. Mai Maka Cross Musami mamutswa kana dedi simba rashe chembe. Apa pakaoma apa Zimbabwe. Icho kwadi. Asi pakaoma. Ameno. Ndotora vekupedzisira true. Tovhota here. Mudzimai odzokera kumurume wekutanga. Vamwe vari kuti ngavaende kwa mambo kuti vabatsirwe. 0713 938 538 0713 Kanyemba naBhozho nyaya iyi mahwani. Ngaadzoke kumurume wake asi ngazive kuti watova rume 2 pamukadzi 1 ndi amai Adeo kumabvuku ndimhuriseroka vanhu vekwa Pukai nevekwa Njowera vakachibata chimuti. Tinotenda maita basa kumabvuku ikoko. 18 minutes to 11 ndo pafika nthawe pari manje. Gogompofu mainzwa nyaya. Ameno Zimbabwe munoti kudini? Hanzina gogompofu kudzokera kana kusadzokera zvakangofanana apa. Ndio inonzika 6 na 9. Okay, nokuti kufa kwemurume kufa kwemudzimai. Endi mhiko iri kuti murume ndiye achatanga akakufa. Pasina nguva mudzimai anobva atevera. Kana dziri nyaya dzokuti vanozobhadharisana vozobhadharisana, asi mudzimai ngarambe ari kumba kwemurume wake izvozvi nokuti hapachisina reverse apa. Ameno. Mamukaseko mukoma Kanyemba namukoma Bhozho nyaya iyi inorwadza. Ko murume ngaaregerere kamukadzi vaviri ava vangoita kazvoupenyu hwavo. Zvakaoma chokwadi. Ndinoitwa Mai Clay ndakachibata chimuti ndiri paEastview paGazebo. Pariseko paEastview paGazebo. Regai katinzwa kuti vamwe vanoti kudini, asi pari zvino nditendereka Zimbabwe timbonzwa kaupdate yepachiHota yakatsudzurwa kana baba Isabel musi unoyu, right, kuti yakafamba sei, zvasvika papi zvava papi. Wagona taniko makanika chawa, makanika kadiki, makanika tako, makanika madyira, makanika Fatso, makanika Mathias pachanakidza, Otto Jesus Cheta, Otto Munashe, Otto B, baba na mai Enisi
netimu eniserese pamwecheteka na Mr. and Mrs. Danda All Traders boss wenge mota pamwecheteka nani zvekareka ndirikona kamudhara Jesus pakangotanga kudyiwa Caps United hachabatika uri safe era mudhara Jesus pachikwanapo pamwecheteka na baba na amai Supernova aiwa ndinoziva kuti munenge makachibata chimoti Papa Isabel ndawe ziri kudiyana chipinga chodhadhama pfapfaidzai tsudzurai chimwe tinzwe icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo mukati mekufamba mukati mekubvabvadza nekutsudza kutika matima nawo senyika ino paka ndine nyaya yandakambotaura muri yeZimbabwe yekwachief nenguo Sabhuku Mureverwe yemurume wakauraya mukadzi yapa chitanho chimwe muri yeZimbabwe kuti mitumbi iri muviri murume akauraya mukadzi. Papa Isabel, are you okay? Are you alright? Mati pane update yakamira sei zviya achibva zviuraya iye murume uyu akabva achibva aenda kunyika yeku-South Africa aenda kunyika yeku-South Africa achibva agara ikoko but murume aenda ikoko ane kumwe kuita kwaaita kokuti asiya mukadzi nevana anokwana kuita 4 iye pachake aitorwa mapiki nemagirlfriends ari kubichi achitumira mapiki kumukadzi wake kusvikira mukadzi atona kuti panapa zvinhu zvakatooma mukadzi akuitawo zvakandirika akuita zvaka mukadzi asara pamba kudaro ndokutanga kuitawo zvanga achiita kusvikira pakuita boyfriend yanga yakusvika pamba umwe mwana waamai avachibvati amai zvamuri kuita panapa zvina kunaka zvekuti zvokuunza boyfriend pano mwana komana achibvatara kuti aiwa amai vachibva vati kana ndaita izvo zvakurwadza ziya zvokuita nekuti panapa ndini ndakavaka kusvikira amai vazobva vaenda kumba kwavo kudaro vanga vachingorarama vachidaro vaenda kumba kwavo nguva ino yekuti kune vanhu vari kubviswa kunyika yekunze kana usina zvakakwana kunyika yeku-South Africa murume ndo paakadzoka adzoka murume achibva asvika akabva aenda kuvabereki vemukadzi akati vana baba ndauyawo pano ndakakanganisa ndakatadza ndiri kukumbira mundipe mukadzi wangu ndobva apiwa mukadzi achibva aenda naye zvikanzi ndipe umwe mwana ndimboenda naye zvikanzi aiwa imboendai muri vaviri mushure mekuda sei mekuda kunokumbira chii mwana vachibva vadzokera kupi vadzokera kumba varipotuwa zuva ravasvika iroro muri yeZimbabwe mwanasikana ndeumwe anga achigara kumba kwevabereki vemurume saka mwanasikana akatonzwa kuti nezuro baba vako naamai vako vakauya vari kumba achibva aenda kuchikoro baba zvavakaita ndezvekuti vaenda vari kumba uku nemukadzi wavo baba ndoko vatema mukadzi vachibva vapedza kutema mukadzi kudaro mashoko anoti kubva kuna amai vavo vakatoenda kumba kwaamai vavo vakasvika panze vakaona amai vakagara panze vanonzi vakatotora huni vakagadzira vakavesa moto vachibva vaisa mvura yekugeza vachibva vaudza amai vavo kuti amai ndakuisirai mvura munofanira kuti mugeze but amai vanotaura mashoko ekuti mwana wavo ipapo mukomana akabva buda achimhanya akadzoka kana kuenda kuita ka4 akapfeka kashoti zvekuti ivo amai vachiona vanga kutosha ende kwanzi aibvunza kuti kona amai amusati mageza senda kuisirai mvura zvikanzi ndichazogeza ndiriga so murume apedza kudaro akunodzokera kumba ndopakona kuti ndikasvika inini panapa mwana achibva asvika achaona kuti mune ropa mumba pamwedzi dzenguva anovhunduka murume ndopakapinda mumba achibva azvisungirira mwana achibva kuchikoro sezvo ndaigara kwambuya amai nababa akaita sei vari kokumba riga ndinoenda ndopakasvika achinoona kuti vanhu vakatofa varimo ndopakabhanya achinoudza vanhu so nyaya ndopekwanika kuti murume auraya mukadzi nekuda kwezvanga zvaitika right mitumbi yakatorwa ikaendeswa kumochari yakazotorwa pachitungwiza hospital ari pamochari vari mukati mekuita sei vemukadzi vakaisa chitunha mota mavo vana baba uri murume vakaisa mota mavo asi mwanakomana wababa ava akazokumbira vana sekuru vake kuti ndiri kukumbira kuti ndimbovhura kofini ndimboona mufichitoro baba akamboda kuramba zvikanzi yeivhurai ndopakanzi regai avhura kudaro kofini yakabva akwachura ndobva aburitsa simbi muhomwe ndokutaka kukacha chitoro baba vake achiti wakauraya mai vangu wakarwadzisa mai vangu ndiwe unofanira kufa uchirwadziswa asi chitunhu ichi chakazosvika pakutovigwa kuri kuma7 manheru nekuti Sabhuku anga achiti achikwanisa kubata nekuti zvanga chiri zvanga zvisiri izvo changa chakuwadzwa so kutaura kuno kwatota muri yeZimbabwe ndo zvakaitika mukomana uyu kunonzi nyaya iyi itori kumapurisa kuti akarova chitunha akanga chakodzedza chitunhu ndo patisingazivi kuti muri yeZimbabwe sokuona kwenyu imo zviri kuitika zvakamira sei uyezve mwanakomana uyu akanga atoti mutumbi waamai vake uri kuvigwa padhoo pamba pavo kusvika Sabhuku atora kuti azviti asi akazovigwa zvavo kuri kuseri pari pamba so ndo nyaya iri kuitika muri yeZimbabwe yatakambotaura yekwachipi nenguo Sabhuku Mureverwe vamwe vanoti kwachihota uko ndo zvakaitika muri yeZimbabwe hatisi kuti sokufunga kwenyu sokuziva kwenyu muri yeZimbabwe ndo zvinoitwa here zvakaitwa nemukomana uyu baba vake vakunovigwa vakangosvika vakangoita zvekukandwa nekuti vanhu vanga vakutosvika kuti mukomana uyu kana achiti ane hasha dzakaitwa nababa vake ko vanhu nedzimwe hama dziripo vachaita sei haazovhundukire haazotsamwe here
akaita sei akakuwadza vanhu. Saka ndonyaya iri kutaura mhuri yeZimbabwe kuti mitumbi iya yokufa yemurume nemukadzi vokuonekwa kakafa mumba, mutumbi wababa wakazokachwa asi inzwai mhuri yeZimbabwe, hama dzemurume dzakabva dzadzingwa parufu rekuti mukadzi akunovigwa. Pane nyaya yokuti chikomba changa chichifungira kuti ndicho chinodanana namai ava. Mufundisi womukati menzvimbo iyi akatozosarawo akasvika pakuvigwa kwemukadzi, asi hama dzemurume dzanga dzisipo, asi mashoko aiterwa nechikomba iyi anoti ine handina mhosva, handina dambudziko, nekuti hapana chandafunga ndikakanganisa, nekuti chikomba ichi chaitozivikanwa zvakare nehama dzemukadzi, asi chiri chikomba chinove mufundisi kune imwe kereke mukati menzvimbo iyi. Ndatenda mhuri yeZimbabwe, tibatsirei tinzwe kuti munoitonga sei kana kuti munoti kudii. Tinotenda waita basa Boshongora baba Isabel manzwa ka update yepachihota ndio mamiriro ayakaita. Murume anga ari kunyika yeSouth Africa, mudzimai ari kuZimbabwe. Murume akaenda nya kana kubwerera zvokutoti mudzimai anga achita zvokubatanidza, asi mudzimai akazotanga kufambidzana kana chimwe chikomba chinovaka mufundisi pane imwe kereke kusvikira kamwana azvibata akambotsura amai zvikanzi usapindireka panyaya idzi. Mudzimai achibva toenda kumba kwavabereki ndokwanga achitogara. Murume paakazodzoka achibva anokumbira kamudzimai akamunyengetedza ndokubva kavadzokerana, ndopakatanga kuita dambudziko. Murume achibva uraya mudzimai, murume achibva azozvisungirira. Saka manzwa kuti mwana komana akatsamwa nokuurayiwa kwakaita amai vacho achibva akacha zvekare kamutumbi wababa uchibva kumochwari kusvikira kanyaya dzaita sei nyaya dzasvika pakadai. So ndo nyaya unzwa kana baba Isabel vari kuti ndizvo here zvinoitwa, even une hasha semwana unosvika pakukacha mutumbi wababa uite makarwadzisa amai vakafaka vachirwadziswa. 2 minutes to 11 ndio pafika nthawi pari manje munititani nayo update yakwachihota iyo kuchokera kuna baba Isabel. 0718692244 munongotumira text message pa namba idzodzo. Kana muchida kupenda live pachimuti munongofona pa 0713938538. Iwe Kanyemba na Bosho, mwana uyo akatadza rudo rwevabereki harupindirwi. Amai vakarorwa kasere. Ziva kuti unana baba vasere chikomba chamai ndi baba. Kana ukatorova chikomba chamai unenge wazvitorera kangozi. Ane mhosva mukomana, tozviziva zvinorwadza, asi aifanirwa kakuchema netariro. Ndinonzi Admire Mukwasha wekwamadina, okay, Mukwasha wekwamadiwa kuStone Ridge. Hanzi mwanakomana uyo akakanganisa kupindira parudo rwevabereki. Chikomba chamai ndi baba. Kana amai vakarorwa kaka 8 unoziva kuti unona baba 8. Hey. Ndizo here Zimbabwe. 0713938538 0713938538. Paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Wagwatika. 0713938538. Kana kungotumira WhatsApp message pa 0773238096 0773238096. Dedi Kanyemba na Sekuru Bosho. Mukomana uyo akazvitsvagira kangozi chituna hachitanangirwe kana kurohwa nyangwe ukatsamwa sei. Mukomana uyu ndiye akaurayisa amai, ndiye akaudza baba kuti amai vanga vakuita kazvezvikomba. Ndinonzi Dani D. Taona ndiri kunoku kuUnited States of America. Kuri seiko kuAmerica nhasi. Kanyemba chihota yauya kushata manje, yakudaka kuti gokwe isimudzeka chimwe chingungundengu nokuti gokwe haibvumi kukundwa. Ndinonzi Darlington Panyazura ndidaidzewo kakatatu. Darlington pariseko Panyazura ipapo. Darlington Panyazura akachibata chimuti kuti dzvi. Baba vekubatanidza rudo ava ngavaite zvakanaka. Vanorwadziwa kuti vakarambwa nemukadzi vasingafungire mushure mekumutadzira, nokuti pakuzovhuma kubatanidza rudo kureva vainyatsodanana. Varume vakaoma 30 something years kumashure vanga vane vakadzi vanoda dzimba dzavo kudzikama. Mr. KB, hama ngadzifambire kadzega dzisunungure hama yadzo ife nenguva yayo yega, kwete ya ex husband. Tinotenda. Ndiani kwatumira ka message iyi hamuna kakunyora? Ndi Mai Gibi vari kuchitungwiza.
ya pakaipa. Zvinokwanisika here nokuti hama dzemukadzi uyu dzakatombofamba dzega. Mukufamba ndiko kwakanzwa kuti aiwa pane zvakaitwa nemwana wavo akabatanidzwa nemurume wawakambodanana naye, vachibva vaenda kunobvunza zvikanzi ichokwadi ndio zvakaitika. Saka ndikwanisika kumusunungura mwana wenyu, kana achida ngauye panapa azogara neni. Ndio mamiriro akaita nyaya. Zvinoita here kuti vakwanisika kunosunungurwa ari ega kamudzimai uyu pasina kamurume wakasungwa naye pakutanga. 29 minutes to 12 ndio pafika nthawe pari manje. 0713938538 kana muchida kupinda live pachemoti. Mukoma wangu vatifonera vari kuchitungwiza vanga vakatsamwa zvikanza itsvina idzo dzakaitwa. Kona iwe Kanyemba, nyaya yemusikana uye wekufonerwa na 12 dzeusiku yakazoperera sei? Ndinonzi Mai D pa 10 plus kuchinoi. Kuri seko kuchinoi nhasi. Regai kandiedze kumubata izvozvo baba Isabeuka vari kumukumbura, asi kana vasina kumubata regai kandiedze kumubata ndinzwe kuti pane zvakazoitika here, nokuti pakapedzisira kakutaura nemusikana uyu baba Isabel vakanzwa kakuti mukomana akazofona mushure mekunge musikana aenda kumwe kwaida kakunobatsirwa muno muHarare. Achibva ikoko achibva fona zvikanzi sei waenda ikoko sinondudza kuti uchapinda mutauni. Handina kupinda mutauni ini. Zvikanzi aiwa wapinda mutauni. Aiwa mama wangu ndiwo kapinda. Zvikanzi iwe hauna kuenda kwaNhingi here? Sorry zvikanzi ndinenge ndichizviona unokuwadzisa munhu. Saka regai kuti mubati musikana tinzwe kuti zvakamira sei. Achiri kufonerwa here na 12 o'clock kana kuti zvakamira, nokuti mukomana akambozoenda kwaRusape. Ukadai unenge wagonera kababa namai zvemunyati pasvisva business center, ndichambokabata kambokubva kuna mukudze imukombe ndichakatsudzura manje sezvo vateereri mabvunza kuti ko musikana uya wekuruwa kuSolomio akazoita sei ane mukomana wakadanana naye mushure mekusangana tichipemberera kanyuye. Ndofunga 2025 vakatanga kufambidzana asi vakazonetsana. Mushure mekunetsana right, mukomana akazoti kakumusikana uchandiona zvakare. Musikana akati ndava yeiko? Zvikanzi aiwa tinenge chingotaura kapafoni kusvikira kamusikana ati handichakude. Ndo paitanga kakufona midnight, even foni yakadzimwa. Izvozvi takwanisa kakubata musikana uyu muri eZimbabwe. Inzwai mamuka seiko, makadini ko sisi vedu? Mamuka sei. Tinokugamuchirai pa National FM. Vateereri vanga vachibvunza kuti ko sisi vaive kuSolomio kuruwa zvakazofamba sei? Mungada kuzivisa muri yeZimbabwe kuti zvakafamba sei kubva kamusi wamafonerwa nemukomana achiti akubva kumarondera achienda kwaRusape? Kubva dero rakafona ndakabva ndaenda kunobatsirwawo, kwandikaenda kunobatsirwawo. Ndichibva ikoko kunangoita 2 days ndibva nditanga kunzwa nyama dzangu kurwadza. Ndichitoita nenge mubvunzo nenge munhu akarohwa here kana kufamba sekuita kuchindinetsa kusvika nanhasi. Tingati zvava nemazuva mangani musiri kunzwa zvakanaka kubva zvamabva kunobatsirwa kusvika izvozvi? Ndakusvika 2 weeks ne4 days. Makwanisa here kuenda kuchipatara kuti munotariswa? Nokuti mazuva ano kune fluka, kune zvikosoro zviriko zviri kupedza muviri, zviri kupedza simba. Ndaenda kuchipatara ndikuchinjanisa, ndavamboenda kupari wangu ndipo mapirizi avari kundipa but haasi kushanda. Handisi kumbonzwa kuchinja kwazvo. Kana tisingakanganise paakaenda kwaRusape angasisafone usiku, imimi ndio pamakafunga zvokuenda kunobatsirwa kwamakaenda kunobatsirwa. Zviri kunzi pane paakazofona achiti sei wazopinda mutauni usina kundiudza? Ndo paakafona dei racho ndandiri mutauni ndichienda nobatsirwa. Akafona achiti wapinda mutauni sei usina kundiudza. Iva ndati ndandichingoendawo kunotsvaga zvanga ndichienda kunotsvaga mutauni. Zvikanzi unofana kundiudza kuti wapinda mutauni. Ndibva ndamupinza kuti kutanga rini ndichikuzivisa kuti ndazodai. Zvikanzi tototanga ipapo. Pandikadzokawo kubva unobatsirwa ikoko pandikatanga kunzwa nyama dzangu kurwadza. Kubva ipapo paakakufonerai achiti sei wapinda mutauni usina kundiudza muchienda kunobatsirwa muchimazodzoka, akambozofona zvekare here? Saka hapana here kwamakambozoenda futi kuti munotsvaga rubatsiro kubva zvamatanga kurwara?
ndine kwandikaenda musi weFriday. Ndasvika ikoko ndopavakandiudza kuti nyama dzangu dzipore dziite zvakanaka. Ndotanga ndagara naye pasi towirirana. Iye otaurawo zvaada kuti ndiitewo towirirana ndokuti izvozvo zvipere. Iye abva azosiyawo nezvelife yangu ndosiyana nezvelife yake. So mubatsiri uyu akatoti mukomana uyu ndiye ari kukonzera kuti murware? Nekutsvaga rubatsiro kwandiri kuita. Saka haana kutaura here kuti munogara sei pasi? Imimi munokwanisa kumufonera akadayira foni izvozvi? Ndikaedza kuifona inenge ichiti not available. Ndikatomirira kuti iye paanofona ndinamuudza. Hama dzenyu dziri kuti kudini? Hama dzangu dzingonditi ndifambe. Manje apa ndakuchoramba ndichifamba kuti ndogunozowedzera kurwara kana kuti asei. Zvakaoma. Imimi mukudanana kwamaita nemukomana anti makataura kuti hapana musi wako batai even ekakusangana kwemusikana nemukomana kana kumurume nemukadzi muimba yemukati hamuna kumbosangana? Hatina. Hapana chinhu chake chamuiri nacho? Handisisina. Ndakaudzwa kuti ndipise ndikapisa. Manga mune chii chake? Ndandine juzi newatch zvaakanditengera. Juzi newatch? Ehe. Panga pari pavhale ndo zvaakatenga juzi newatch izvi zvekusungisa musoro kana munhu akarukwa. Okay. Ndovika ndikabva ndapisa. Makanzi pisai? Pamakazvipisa hapana zvaakataura nezvazvo? Hapana. Kana mbobvunza hana. Hana kubvunza? Saka imimi kana akazofona akati iye tinofanira kuti tigare pasi titaurirane muchaita sei? Ndichangoti titaurirane tapedzerana kana kuri kuti ndoita zvaanenge akataura ndoita hangu kozi ndakushungurudzika nekuti mwiri wangu wakuramba uchindirwadza. Izvozvo muchiri kubasa here? Apa ndakaenda kumba nekuti ndiri kurwara. Pane zvaakakuudzai paya kakuti unofanira kusarudza zvinhu zviviri, kuramba uchidanana neni kumakore 5 kana kuti unofanira kunwa wiwi yako? Ndizvo? Akataura kuvabatsiri wese vari kunditi ndimbomira kuita izvozvo. Okay. Nekuti pamwe panenge pane kupiringa kwaanenge achida kuita. Ndikawanditi ndimbomira. Saka apa mubatsiri wandikaenda akanditi mufanira kutaurirana kuti iye akwanise kusiya zvelife yangu ndosiya nelife yake. Asi mubatsiri ari kuti munhu uyu mupenyu here? Wanga achiti anzi pamwe munhu anoita nezvemvura here, nekuti anzi patiri kusecha pamweya tiri kungoona mvura chete. Zvichirevei mvura yei? Mvura kuti anenge wari kuona dhemu remvura here. Havasi kuona munhu? Nepandikaenda kuglazi kwandikaenda kuchiweshe taingoona mvura chete, munhu wacho tisingamuoni. Mukomana uyu angachitakura sei? Ezvinezvi ane 19 years. 19 years? Imi mune makore mangani? Ndine 18. Mune 18? Okay. Saka mashoko amungadaka kusira kumhuri yeZimbabwe ndeyekuti kudini? Ndida kungotiwo kuvasikana vangaita seniwo ngatifambidzanei nemunhu watinoti tichiziva kuti pamba pavo ndeapa, mai vake ndeawa, kuzoitiwo mangwana ukazosanganawo nedambudziko ringira ndikusangana na unoziva kuzienda. Unoziva pekusvikira, kwete ungodana nevakomana kuti tangosanganawo ngezvandikaita. Ko vachada kukubatsirai, vanogona kukubatsirai, munobatika sei? Avo vanoda kundibatsira vanopiwa nhamba dzangu nabhozvongora, kozi pandikaisa nhamba dzangu paredhiyo dzandaishandisa nana kufonirwa nevanhu vakawanda, vamwe vachimoka, vamwe vachiseka, vamwe vachinditsimba. Vanoda kundibatsira vabatsiri vanopiwa nhamba dzangu nabhozvongora. Tinotenda, tinokushuvirai kuti mupore nekukasika sisi vedu, handitika? Atotenda. Maita basa. Get well soon, my sister. Alright. Maita basa. Zimbabwe mabvunza kakuti
sisi veku Solomio Kuruwa vari sei ndiwo vari kutaura kamanzwa kuti ndo zvavakasangana nazvo pari zvino kubva zvavakabva kumubatsiri havasi kunzwa zvakanaka vaenda kuchipatara vaenda kuvabatsiri vari kunzika munofanirwa kuti mugare pasi mutaurirane nemukomana uyu kuti zvipere munoti kudini 0713938538 takudiyana ziri kuita kunyangutana mbare wangu 3 minutes to 12 ndopafika nthawe pari manje manzwa kamashoko abva kumusikana weku Solomio Kuruwa hasi kunzwa zvakanaka izvozvi almost 2 weeks kubva zvabva kunotsvaga kakubatsirwa achibvanzi aiwaka iwewe hauchabudi pamwe nokupinda kamutauni uri wega anditi usina kakundiudza kubva ipapo hasi kunzwa zvakanaka kanyemba musikana uyo ngabatewo katete kuda vabatsira vakawanda ndinonzi Salimu Jeki paGuruve ndinotenda tichasvitsa kanhamba yake kuna tete kuda pawachauya kamangwana vaedzeka kutaura naye kana pane vabatsiri vanokwanisa kumubatsira please batsirai kamwanasikana uyu hasi kunzwa mune zvakanaka ndinai kanyemba vabatsiri vari kukundwa pawa nemukomana uyu here ko vadini kungoganhura network yemukomana nemusikana ndanzwa tsitsi musikana ari padambudziko uyo zvakaoma kani ndiani kuatumira kameseji okay hamuna kakuzonyora kazita renyu KB vanhu vari kusora musikana uyo chaona mwanzako chapita mawa chiri kwaiwe ndinonzi Agogo Banda kuti afara 3 ndidaidzewo kakatatu Agogo Banda tafara 3 mutora shanga vakachibata chimuti kuti dzvi kanyemba ndakudeedza kangani katatu ndinonzi jiri pamachipisa pariseko pamachipisa nhasi hanzi takachibata chimuti kuti dzvi gift Maria Pera paThe Green Pool kumutora shanga kuri sei ikoko hey Agogo Banda kuti afara 3 pachigayo mutora shanga arachipata pomwe chemuti ndiri kuona kameseji yapindira panapa wabwera kanyemba mapiritsi yabwino ni nchemero waka Motion Diamond ndiri kuno ku Glendale kuti taniko ku Glendale kumweko good morning KB na Bosho ndinonzi Addington Mpwanya kana kuti baba Siba ndiri pakuwadzana 5 pariseko pakuwadzana 5 aiwakani chimuti chakabatwa kuti dzve paka chiweshe chakuchiweshe chinoti kudini sorry chiweshe nangoti ningodarika neko vana vaitamba bhora mukoma KB muroad zvese kuti vari kutamba bhora remapepa vari mukati mekutamba bhora musaidhi meroad padhuze nepane mumwe musha panga pakaunganidzwa mavhu zvidhunduru zvemavhu vari mukati mekutamba bhora vari kutamba bhora zvese kungoti rega nimbokavakava kuti pakaunganidzwa mashisha pane chiyapa kukavakava so parobora kagumbo kemwana mudiki kakaya kuzofutsirwa kureva kuti munhu akangopona ndokuenda kunofutsira kamwana musaidhi merodi svikira nazisa mapurisa kuti ndozvaitika kuno zvakadai so mapurisa achibva akatora zvinhu pakauya mapurisa vachiita mainvestigations pakaonekwa kuti ranga riri gumbo chetere kana kuti mutumbi wese womunhu vaitoonekwa kuti panga pane ropa nikuratidza kuti munhu akati asingakabvisa zvinhu zvakakwana ikasina kukwana kuti vachiziva kuti pane zvimwe zvadyiwa here kana kuti hazvina here pachanoratidza kuti kakakarika munhu gumbo ranga rakafutsirwa saka hapana here ati abatwa kubudikidza nemwana uyu akawanikwa gumbo rake hapana ati awanikwa izvizvi kuti ndiani akaita zvinhu izvi kuchiweshe vana vangu vachitamba bhora vachiona kachidhunduru zvikanzi aiwa regandika kare unosaka richitamba bhora pepeka kana bhora riri kure neudai rasvikaka womukaka mavhu so bhora remapepa pari kukava ipapo ari kubuditsa chinhu chodai waro vakuru venharaunda vashedza kamusangano kuti madzimai ese uyai kuno then poshedzwa vana mukoti vatange kakuongorora vanhu kuti hapana here akabvisa pamuviri kumusha mukoma KB kwasiyana nekudhorobha ichokwadi icho zviri izi kuwanika vanhu vanotoziva kuti mimba chanitozikana kuti kuvhileji kwakadai kwakamira kudai so vanhu vacho vashoma vasiyana nekuno kuharare nongopindanapindana zvinogona kuitika masabhuku akanyazogara pasi yapo chaipo vanogona kusora vaona munhu akaita zvinhu izvi ichokwadi ndinei paHeadcliff Madagascar Antananarivo Red Jecha ndiyo Borojo West akusikwamopera ndiko chaiko pane murume asisakwanisi kugara pabasa anoita zvekutengesa izvo kutora mukadzi wabhururu wake pabasa vakatarisana kudaiwo asi ari kutora mukadzi wabhururu wake but aita mbiri manje
yekutora vakadzi vanhu izvo zvari muchibaga asi kuoneka pabasa nenyaya yekunzi vanhu vatikati mumpedzera haunewo here masingo mukasvika panonzi padhasti panonzi padhasti vagari vari kuya Cliff ngatishandei tese ngatifambei tese 0713938538 0713938538 itamushe kanyemba na bhozho munoti nonotsa kasonda akombe ndinonzi tafirei chatima hanzi pamazunga kumozambiki takabatwa chimuti kumozambiki hanzi munoti nonotsa kunokanda kombe kuti tese tibate hove icho kwade mukoma KB mabatira anoita radio kumozambiki kuita senge muno muZimbabwe right ainobata Handiriya maikan dirove wewe handiriya wewe nakumbira handiriya maikani wewe bagatika semutampadam bagatika kuna mwensa muchangoti pata yes match day number 26 Kasolaka Premier Soccer League mafixtures yacho yareti muri kuda here kuziva kuti matimu yenyu anenge achisangana neapi kunyanya kepe bora chiko chiri kuitika kuCaps yakatanga zvakanaka ichipfapfaidza ichitsudzura ichikwapaidza asi izvozvi vari kurara nebhotso kupisa nhasi dziri kuti kudini icho kwadi muri yeZimbabwe rekandivhedere vade kuri vanhu vakadi kutsudzura mukadi mekupfapfaidza dziri kuitika matima nawo senyika ino ndinenge ndichiziva makabata lefenyuro muri kwamuri ikoko mungave muri kudya mungave mubhasi mukombekeda kuenda kumabasa kana makazurura zvinyama tobva kumabasa ndinoziva kwamuri ipapo vasi vagoridhe vari kutsvaka goridhe kana kudenga kana pese ndiri kukumbira kuti izvo ugodza ari pedyo newe kana kumushevedzera nezwi riri pamusoro kana ari kureridza muritso kutumira shoko kana kufona kuti wanga uchizviziva here kuti National FM ndiyo nhefenyuro inoteererwa nedzimwe nhefenyuro the whole nation on one station. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndati gwebe rakazara bhegi rakazara ndinadzo ndakapakata muri yeZimbabwe yokutanga ndichakuudzai vakawanda madzimai vari mukati menzvimbo inonzi Hobli kwaNhando vakabata maoko ura maoko vari kuchema vari kusuruwara nokuda kwezvavaona nhasi muchibake usiku hwanhasi izvezvi mukoma kebhiri chipinda muno zviri kurwadza zvaonekwa munzvimbo yeHobli Nhando asi vari kunyanya kuchema madzimai kuti tinomphenge ndichibatirei pamuviri chii chaitika mwana awanikwa ari muchibage akafa ndoratidza kuti maybe anotori 3 kana 4 days akangofukidzwa kuzasi kumusoro achionekwa karusvava mwana ayuyu hapana kwesa kuti suppose zvinoda mapurisa vanhu vakangochengeta but vakamirira chi mapurisa zvakaoma ndobvapo pano patuze apa pekuti tikangojamba mugwagwa tapinda mubaresio majubek pane mukadzi atirwa nemapurisa izvezve mushure mekurwisana nemurume achibva afa asi pari kuonekwa kuti ropa iri kuchekana nemapanga azosvika pakufa murume hey chiko tagara wani tichitaura even first lady first lady vari kuzvitaura ngoma kebe kuzvitaura wani ndopinda mukoma kebe kuzvikoro pane vari kubvunza nekuchema kuti hatisi kuziva kuti panyaya yezvikoro zvinofanira kutungamirwa neMinistry of Primary and Secondary Education zvikoro zvegovernment chetere mutemo haukwanisi kubata here kuma-private schools zvichienda nenyaya iripo yekuti pane vanhu vari kuchema kuti kana mapublic holidays ariko ekuti takuenda kuzororo ariko anobata magovernment schools here chete haabati here maprivate nokuti vari kuchema vachiitika kuzvikoro izvi vana vavo vakatonzi hakuna chinonzi holiday ende muri kuendera mberi nokubhatira school fees kana tichiripota tinoenda kupi okay nokuti vamwe chachidza kuti chamari isu saka zvimirirezo takati chikoro chedu tega chandinoziva ndechekuti Ministry of Primary and Secondary Education vakabudisa toll free number yokuti vabereki vanokwanisa kakufona mahara vasingachajwa kana kuti vasingabhadhariswa handisi kuziva kuti izvozvi iri kushandire seholiday asi ndichakupai namba iyoyo ndinacho chipa chinhoi mukoma KB chemurume akafa achimwa tii zvezvekuti apedza kugeza abva anzi namadhamu imwai tii zvikanzi no problem atigeniteke matii asati apfeka ake hembe semunhu arumba make kwagara kumatii achibva afa achimwa tii kudaro but mwanakomana wemurume uyu achibva mukati meguta reHarare akati baba vangu havafiswa kadaro chikonzero kwasingarwari zvakawanda zvavakandivimbisa sei vafa ndokuenda nemunhu wakaita semubatsiri ndokusvika vachipedza kuviga munhu ndokuchererwa danda
rakachererwa kumusoro dandi rakafana ndire kuvaka riya rakamira kumusoro kweguva ndobva razorwa zvinenge zvinamo zvakazoitika padanda iroro mangwana kuseri vanhu vachiti takuenda kuguva kunoona kuti kwakamira sei pachivanhu chedu chinotika vigamurisa nhasi mangwana zvakazoitika kuguva izvozvo ndozvandinazvo ndine nyaya yemunhu akazvarwa mukoma kp nyamukuta aina kunozvarisa munhu kumba mushure mekuti avati aronde chipatara mangwana mwana achipedza kuzvarwa ndokubva ashayikwa ana kuwanikwa zvachose mwana iyeye disapiye nyamukuta mazvarisa munhu here hongu mwana abuda here hongu mukadzi ime mabara mwana here ndabara mwana ari kupi handisi kuziva kwanga kuri kumba kuti chipatara kumba hai baba Isape alright zvakawanda muchanzwa ka baba Isape wachikwapaidza mushure mekunzwa na lekezani kandi kupasani kama fixtures ya Kasolaga Premier Soccer League match day number 26 kuyamba Friday 31 July 2026 Rangers College ichavhina kana Teo 1 ku Rufaro Stadium ntambo uri kuyamba kana hora za 3 o'clock masikati Saturday 1 August 2026 ku Luveve Chicken Inn versus Bulawayo Chiefs then Nyamunga ZPC Kariba versus Dynamos inobudere dimbare pa Nyamunga apo kumandava FC Platinum versus Simba Bora iyo FC Platinum iri kutatarika zvekare ku Kipo Stadium kuchabvina Triangle United versus FC Hunters ku Rufaro musi wemugovera Saturday 1 August 2026 Scotland FC versus Moors kuzoti Agama versus Ngezi Platinum Stars ku Wadzanai Stadium Hard Rock versus Manika Diamonds kucha Wanda Sunday 2 August 2026 Cape United versus Highlanders ku Rufaro Stadium na hora za 3 o'clock masikati ndio kama fixtures ya Kasolaga Premier Soccer League match day number 26 na ngoti ningototuru mkati machirongwa chino sports check pano pa National FM 14th edition ya 2026 Women's Africa Cup of Nations mitambo iri kubvinirwa ka ku Morocco irayamba 26 July kufika 16 August 2026 pa mitambo irabvinwa dzuro South Africa versus Tanzania mutambo wakapera ka South Africa 1 Tanzania 2 kuzoti Ivory Coast versus Burkina Faso Ivory Coast 4 Burkina Faso 1 nasi Tuesday 28 July 2026 kuri kutamba kanengwa za 7 o'clock manero Zambia versus Egypt then 10 o'clock Nigeria versus Malawi ndio kama fixtures ariko nasi na ngoti ningoti turudwe nkati machirongwa chino sports check pano pa National FM motivational quote of the day mafara ya video ya chikungu yati tukupasua kana Vincent Nyikadzino yalikuti iyo chingofera kutakwira chakuti nsiku iponi dzayene inkoza kakuita ya kumalizira kule wali waka kana kuonana na muntu upenyu watiri kurarama ndi ufupi ngati leke kusamwirana kana kunyanganirana pansi mazitifunane chingofera kakutakwira nchakuti nsiku iponi dzayene inkoza kakuita ya kumalizira lemwe na muntu waunengeka uchidziwa upenyu wati nitakwira ndi ufupi ngati leke kusamwirana kana kunyanganirana pansi mazitifunane. Scary part about life is that any day can be the last day you talk to someone. Life is short. Let's not underrate people. Scary part about life is that any day can be the last day you talk to someone. Life is short. Let's not underrate people. Chinochikisira upenyu ndechekuti zuva ripi zvaro rakasikwa naMwari rinogona kunge iro zuva rokupedzisira kakutaura nemunhu. Upenyu hwatinorarama hupfupi ngatirege kutarisirana kapasi asi kuti tiratidzane rudo. Chinochikisira kaupenyu ndechekuti zuva ripi zvaro rakasikwa naMwari rinogona iro kuve zuva rokupedzisira kakutaura nemunhu. Upenyu hwatinorarama hupfupi ngatirege kutarisirana pasi asi kuti tiratidzane karudo. Ndio ka motivational quote of the day kuchokera kakuna Vincent Nyikadzino mafara ya video ya chikungu kusiya kanthawe ziri pana 6 minutes to 10 pa National FM tsika mwana tsika 0713938538 0713938538. Hello pa National FM. Bonjour. Hello. Hello, bonjour. Makadiniko. Iripo pakaipa mukadzi ndangozokera kumurume kakuti vararame vanhu avo. Ko mukadzi ari akarorwa kawe. Mushonga wakatora bhozho ndikufona ndiri kucheguti ndoitwa Gideon Grief.
tiri kuzvinzwa kuti mushonga wakatora but mudzimai uyu ari pamba pemumwe murume. Saka yefa here nenyaya yekuti vakanotsvaga mushonga wekuti vabatanidzwe kuti paucharwara iwe ndorwarawo pauchafa endofawo. Saka zviri pachena bhozho kuti vanhu ava ndavadzokere vatange futi kugara zvawaita pakutanga. Saka muri kuti ngaadzokere mukadzi azogara nemurume wake wekutanga? Ndaadzokere anogara nemurume wake wekutanga. Handiti murume ari kubvuma kuti ndaadzokere kuti ndinogadzirisa mushonga uyu ndibvise mushonga uyu kuti tisawirirane futi hazvichaita. Mushonga waakatsvaga ndewekutoti uyu akafa iwofawo. Saka ndaangodzokera mukadzi uyu. Ngaangodzokera mukadzi uyu? Mukadzi ndaadzokere kumba kwake. Tinotenda. Regai tinzwe kuti vamwe vanoti kudini. Zvakanaka nekuti murume ari kutaura kuti mukadzi ndaadzokere. Saka ndaangodzokera. Vasanyare, vakanyara vanofa, zvinhu zviri pachena. Okay. Zvakanaka bhozho. Tinotenda. Ngomutsai vaviri vatatu. Ndire chekutanga ndinomutsa shamwari yangu yanogara panext door inonzi Pinjis. Ndoenda kumapurazi kwandaigara uko kuchirundazi. Ndikumutsa mukadzi wangu anonzi Melody Choreso nevana vangu vese Phineas naKudzana I believe. Tipeiwo kapfuti tinzwe. Pa. 0713938538 muniti tani ko family ya dziko ra Zimbabwe paita munango pantedu. Hello pa National FM. Yes Kanyimba. Ndinosimba makadiniko. Tevedi kurise ku Harare. Ku Harare kwakanaka. Tiri kutaura nani kupi? Country Park. Chaona Makuerere. Tichaona Shumba Makuerere. Kunjani kontutu? Kontutu akuti tonore. Hayi wakaroi nasi yazopedza masport. Iri kupisa. Ngoti gokwe Zimbabwe zichangozara. Woitonga sei? Inonetsa kusungisa haisungise Kanyimba nyaya yakadai so nekuti vanhu ava vakawirirana. Zvaive zverudo izvi. Hapana mhosva yakamboita muchinda vose vakawirirana. Chakatova chitsidzo zvavakabvumirana nditi. Kuzosiyana kunozoonekwa nezvikonzero zvakazoita kuti vasiyane havo. Mishonga mizhinji yakaoma nainazvivhesi ndo zvinhu zvinofana kuzikanwa nevanhu. Kana watopinda muzviri watopinda. So the only way inotongoitika apa mukadzi anotongodzokera kumurume wake nekuti kugara futi neuyu murume wanaye murume uyu hachatombozombofa akada mukadzi uyu nekuti aziva kuti ndo zvakaitika izvi haasitori naimba kwaakaenda kwechituru. Saka mudzimai adzokere kumurume wake wekutanga? Ngatodzokera ari kumurume wake wekutanga. Mukoma tichaona Shumba Makuerere ivi. Zvechokwadi Kanyimba nekuti murume uyo wainaye haachambomutrust mukadzi iye. Kutaura chokwadi varume ndovaziva ini shamwari. Atoziva kuti ndo zvawakaita iwe nefirst husband yako haakutogara katongomumaka hachatomuda. Ngadzokere kumurume wake uko haatimbodiniperana. Haachazombofanira ava nerugare ndopanyaya dzozomutsa mishonga mudzimba dzakaita sedzo. Manzwa zvakanaka here bhozho achitaura zviri kunzi vaviri ava vane 34 years vasiyana. Chero 50 years pakaipa Kanyimba. Hayi nhasi yandipedza mave ndapedza bwawa shamari. Hayi patuka ndingadzokera mukadzi tingasekeka asi mukadzi ngadzokere. Sorongo vachiri kurarama chete chitsidzo. Ngavazadzise chitsidzo chavo. But murume uyu wekutanga ari kudi kungosunungura mudzimai aimbove mudzimai wake. Pamwe zvakakutorambawo zvandiri kuziva kuti madhira acho ari vheseke Kanyimba. Pamunhu wacho akazvita hasiko. Saka haanokutangira saka chatongopo kudzokerana. Right. Chete ndo zvatingakubatsire nazvo pezvinezvo. Unless kana vachiziva kwavakaenda mukadzi yotaura takaenda kwakati ngatidzokere kumunhu iyeye. Asi kana asipo ngavatongodzokera vagare nesi. Regai tinzwe kuti vamwe vateerere manyama vanoti kudini. Vakanaka Kanyimba. Rega ndikomutsa vabereki vangu kuwedza kwarusane uko. Tsudzurai. Nasekuru ndamutsa kwaNyarambi kuzviambi uko kwamavhimana tizvara ndamutsa. Neti mashasha yese ndoimutsa. Sekumini matonho mbana Joao mudhara Gweja muri sei. Zvikuti masapota eKPC yese haiwa. Hatikumbereko nekusiyirwa. Chiko chiri kuitika kuCaps United? Ndakaona uchiragwa abata rusha ndikati kuzoti inoona bhozho toita sei pakada. Aiwa ndo zvinoita bhora inomuka kepe.
aiwa tichamuka kanyemba wainguva paripowa kumana ndinotenda maita basa mukoma iripo sharp tinotenda tichaona shumba makwe record pake kwabulawayo chakabatwa chimuti kuti dzi 0713938538 0713938538 paita munango pantedwi hallo makadiniko tiripo mukadzi uyo ngozi ari kuisa mumusha make ingozi ari kuisa mumusha make akafa mukadzi anopedza dzinza rekumurume wake musadaro dai ari amwe ngaenda vamutseta pabereka acho wemurume watofamba kuti zvitobviswa zvirezvo ndoti vanopera wese akafa mukadzi uyo tiri kutaura naniko muri kutaura namai Smart Edison pagolowa pachiramba homwe ndokupi uko kubocha kumarange right muri kuti ingozi ko iye mudzimai uyu akabvumirei kuti vaende kunobatanidzwa zvavakaita vachiri kudanana nomurume wokutanga kusaziya zverudo rudo runenge ruchipisa saka vabereki vemwanasikana mati voita sei ngavaendese kunayo vabereki vemurume kuti munhu wenyu uyu kana akafa ndo vanozvipedza ingozi yaisa musha make murumewo ingozi aiwa ndofunga vakachibata chimuti vakatoteerera kukaroi ikoko aiwa tinotenda ndimai Smart Edison pagolowa parange aiwa mutsai vaviri vatatu chingamidzai ndino kumwangu andinaye pano nemanext door angu ana maisa kutadza nambuya konga kwashamu eho ndinotenda nawe sinyanjuwa pagomapo aiwa mwashuma maita basa tinotenda 0713938538 paita munango pantedwe hallo yebo zviri sei right tiri kutaura nani ari kupi chanetsa ari kwamutare uko kuri sei kwamutare kwamutare kwakanaka inini pfungwa yangu murume wega angotiretena kuti kana achibhoza aroza kachiuda mukadzi anongotiretena kuti ndakuzviuraya mukadzi azoti ndakazvingirira pamurume mukadzi wodzoka kumba saka muri kuti mudzimai uyu anofanira kudzokera kumurume wokutanga sei muri kudaro abhozi murume achiri kumuda ende murume ndosaka murume akuramba kumusunungura saka murume anozvati ndangoti ndakuzviuraya mukadzi azoti ndofawo saka murume anofanira kuti mukadzi anofanira kudzoka ngatiretene kuti ada kukomita suicide iye anozva kuti uyu akafa inene nditone padhuze saka anotodzoka okay takunzwai asi iyo nyaya yokuti munobatanidzwa kuti uyu paanofa iwewe wofawo zvinoita here vagara vakatokanganisa kudaro nyange rudo haruchafanira kusvika pakudaro rudo harufanira kusvika pakudaro saka vanga vasikazofanira kuseparetana saka apa vanofanira kutotamba iri kurira vanofanira kuti vadzokerane ndikuti ndo zvavakawirirana kuti chiripo choti tofanira kubatirisa chete saka vafanira kuramba vari pamwe chete mukadzi gadzoke dai manga mukadzi aramba murume gangotiretena kuti ndakuzviuraya kana tasamudhingi chakashadza mukadzi azvatitezveimomo saka anodzoka regai tinzwe kuti vamwe vateereri vanoti kudini mutsai vaviri vatatu tinzwe anoda kumudza mukadzi wangu nevana vangu pina blessed vari kudhamafosi kuruhwa nababa namai vangu vari kwamurehwa vachanetsa mati zita munonzani David chanetsa okay kuri sei kwamutare nhasi amutare kuri right aiwa maita basa alright sharp kogomavhiya ndimi kamakatanga kuona usikana hwenhunzi tifonireka mutiudzeka pakadai panoitwa sei 0713938538 0713938538 hallo paNational FM baba mwana makadiniko ndinani zvangu ndiyahosi vahosi mangwanani mamuka sei ndamuka zvangu baba flu chete voice munozonga pamwe ndiri kubhesera kokutyisidzirai aiwa flu I was not happy yesterday pamakafonera shogeta muchimuti baba mwana ndiri ngodaro kungobvisa pfuma kumba kwedu asingazotitishetese ndozvatiri kutsvaka ndiri kuda kumbobvunza vazukuru vangu ava
vari kutonga ava vakambopinda mumatare here vari kuti mukadzi ngaadzokere vamwe vakati ngaadii handiti vakaita chitsidzo chekuti vachafa vese musi umwe chete saka mukadzi uyu kudzokera kana kusadzokera vari kungofa musi umwe chete. Okay. Saka uyu mukadzi ngaagare nemurume wake hangarasa chiri mumaoko nekuda kugashira ti asingazivi kuti chii anongodzokera kumurume webva asvika atifa musiwo kupera 1 week iye oteera ofa. Saka chii chamaita asi kuti chitsidzo ichi achikwanise kupatsanurwa here? Kana uyu murume pamwe zvadzaa 30 years havachatoziva pamwe n'anga yacho yavakaenda yakatofa ende hachatoziva kuti ndekupikwa vakazviitira ndo chachokwadi apa. Saka uyu mukadzi uyu ngaatongogara chero nyaya yabuda pachena yekuti mukadzi uyu vakadyisana nemurume wake. Mukadzi uyu kana murume uyu atanga kufa sezvazvakataurwa kunzi murume ndiye akatanga kufa handiti hama dzemukadzi dziri kutoziva kuti mukwasha wedu wakudhara akangofa 1 week kana mwedzi mwana wedu ari kubva afa vongonoripwa akandosaka kuchinzi kunoripwa vanhu vanofana kuripwa. Asi gogo ngozi iri mumusha mukudhara mukadzi uyu kufa kana kusafa kudzokera kana kusadzokera zvangofanana. Ngozi iri papi apa? Kumurume kauya akadyisa mwana wavaridzi mutorwa kauya. Okay. Kwemi mungamba mandida zvekudaro zvekubva mandidyisa baba wamwana kuti tofa musi umwe chete ko vana vatazvara vamusi kwanzwira tsitsi. Ko andi ndo zvinoita rudo here? Aiwa kataita rudo asi taane vana kamwe ngambosara tichengeta vana wakomana. Pane gumbo ndio pane moyo saka nini kana ndikaende munosarirei? Vana baba wamwana. Vana vanoda kumboonawo muchengeti. Ava mukadzi uyu ngaasadzokera ndinowo sidadaro. Agare kumurume wake wainaye 30 years asidzo kutamba nadzo uri pamurume uri pamba. Wodzokera futi uchachurudziko wakomana. Nyika yedu yeZimbabwe. Asi zviri kwere nhai gogo zvokuti vanhu vanoenda kunobatanidzwa? Kana muchitanga rudoka mati muri kutozviita. Isu makare kare taiziva kuti rudo runongori rudo wandiona murodhi handingaudenge ndakazora mushonga wekuti undide watongondidawo nekungondifarira saka rudo runonga rurambe ruri hisane mishonga tichingodanana sekudanana kwatakaita patakasangana murodhi. Zvinoona ita akusira vana nhamo uyu murume uyu mwoyo wake wakutorwadza kuti akutogara achingofunga kuti murume uyu akangofa naadzimai yangu vaakufa. Maona manje mudzimai wemuridzika uyu akatonoroorwa nekuti 30 years handingangoramba akandibika mapoto. And andifunge kuti iye mudzimai kwaari kune murume wake uyu mutsva vari kufadai nokuti pamwe vari kugara achingorwara. Mazviona manje enda uyu murume uyu akutozviziva kuti munoziva varume munopedzisira mapera mwoyo masiyana nesu madzimai. Ndikangorwara 2 minutes izvozvo uyu akutozviziva achatoona kuti mukadzi uyu akarwara serious anobva achienda unorwarira kumusha kwenyu. Nazvona isu madzimai tisinoti murume kana akarwara anotofira mumaoko mangu zvinoimi pamwe munotozonzwaonzi vakafa hosi maenda motonozvinzwira kuti vakazosara vachifa nezuro imi musina kutorara kumba. Ko vanga vachitaura kuti nyaya ngaiswe kako vakuru venharaunda kusanganisira madzimambo munoti kudini vahosi? Aiwa hazvina kwazvinomboenda izvo kana mukaisa kuvakuru venharaunda munhu achifa zvichabatsirei ngavangomirira musi wokunzi munhu afa vongonoripisana kana vachiripisana. Asi takutotaurira vapenyu ivo ana makuverera vana naadhindonumphanya kuti aiwa musadyise vana vavaridzi. Imimi zviri pamufankose apa pamhisi hazvisiri izvo zvokukaro izvi? Imi manje kufakoseka kuna Dr. Chimbowa. Ndo wandiri kutaura kuti mafambiro anoita Dr. Chimbowa namai Chimbowa teke yacho hazvisi zvepakaro izvi? Aiwa vasiye vakadaro vakangotanga vari mai Chimbowa kaini ndiri pasaidhi ndombotanga kufana yaona Chimbowa. Bye gogo. Kana vakaita kuti Chimbowa vatange handairasa. Ingomutse vaviri vatatu. Ngekuti muri yese kwamutarisi ndinokudai mufunge toti vazukuru vangu vose Zimbabwe yese wese ari pachimuti aiwa ndokudai zvakafanana ana baba nana amai. Chengetanai mudzimba umo musaiserukawo musadyisane ndapota zvangu. Tinotenda maita basa. Zvakanaka bamufana. Maita basa. Maita munango 0713 938 538 0713 938 Hello pa National FM. Ngoma KB. Makadiko mkoma wedu. Right. Tiri kutaura nani ari kopi? Ukutaura Zimunya bashitungisa hapo. Ndimi sani? Zimunya. Yes. Tibatsirei tinzo baba Zimunya. Iyo na iyo
Vana wokubatanidzwa rudawa hazvichakumira zvakanaka. Itsvina dzega dzega idzi. Ichokwadi mukoma. Dzitori tsvina idzodzo dzawakagadzira paya. Nokuti even hama yava kune kwavari pacho dzingori tsvina hapana kana chipenyu paya paya. Zvairi tsvina panoitwa sei baba Zimunya? Hapana zvokumbobatsira paya paya. Hapana? Tongosiya zvakadaro? Ndowangosiya zvakadaro. Uyu achifa uyu oteerawo. Itsvina hapana tsvina. Matsamwere baba Zimunya, sorry kani. Kozoita uyu mukomana wokubaya baba wake ndawakuti akakonzeresa. Ngaangopinzwa mukati. Ngaasungwe. Ngaasungwe, hazviite zvakanaka. Hazviite zvakanaka. So vana baba wacho takangoipa pakufunga kwedu. Iwo ngati uri kunze kwenyika wakutanga kutumidzira mapiki wakuita sei. Apo mudzimai ari kunetseka. Konzeresa zvinhu zvinosangana nebasa rese. Nazo zvakonzeresa ndofu mashi. Ya zvakaoma chokwadi. Hazvina dzidziso yakanaka munyika. Ya, aiwa tinotende ngomutsai nokuswelesa vaviri vatatu. Ndikaende mutse sakira wangu mukuru Itai Mchawaya. Sakira wangu mukuru. Ari kupi ko Itai Mchawaya? Baba Zimunya, sorry. Ona zvakuita network. Hanzi ndomutsa sawira wangu mukuru Itai Mchawaya. Ari kuponi ko Itai Mchawaya. 0713938538. 0713938538. Hello pa National FM. Mamukase. Tamuka mamukase. Tiri nani su. Kuri sei kunobviwa? Kunobviwa kwakanaka ndonzi mai notandokara kwadhangwezi. Muri safe here? Aiwa ndisi. Chii chanetsa? Muri kuziva izvozvo ngatingosiyanai nazvo nhasi kune meeting. Kune meeting? Ati masapota ese tambwere kutaundi. Hanzi abwere kutaundi yazoiteiko masapota? Tinoda kutaurirana navo vagere ava. Munofunga kuti ndepapi pari kuposheka? Pane pari kurasika padiki-diki, hapana kunyanya kukura hapo asi padiki. Kuti vangazvinzwa here vajere? Vanozvinzwa kosi ndo vatosedza kuti imidetitektika iyoyi. Vavari muchapinda mhepo. Dzokorai chirungu chamataura mainosa with what? With imidetitektika iyoyi. Hamuna kuti kone chirungu yavo ndakagumira David. Checha. Checha kuhotera lero. Rekani timve kuti msonkhano uchafamba tani. Tikupinda musonkhano mumboreka. Kwachitamowa. Apa Sunday mune Iboso Highlanders. Aiwa hapa Iboso ndakati iyo vari kutema kuti pakarasikawo vakuru vakuru vetimu nesiti kutema navo patapa ngavo tiregererawo tikudawo mapointi ediwe. Munofunga kuti Highlanders nekuregererai? Tapatamukuende kwaHighlanders kukumbirawo munyasha dzanawo. Muregerera Caps United. Ona Mainosa, ona network yenyu zvaakuita manje. Mainosa. Ndio vamwewo futi ivava. Kuti hawana kubatanidzwa nababa Nosa. Mainosa. Ndinokutendai kaZimbabwe nokusarudza pamwe chete nekuteerera kwenyu kachimuti National FM. Ndichisimuka panapa Mama Lusingo Solo anenge achipindira. Tosangana kazvekare kamangwana midweek party chitatu chinotapira kuti tapi kune vese vachadaka kubata baba Isabel Bochongora Washington Marimira anobatika pa 0771 545025 0771 545025 0771 545025 ndapota musabipa pa namba idzi.